mai ibasa. Kurera, kukudza, kuchengeta mwana harisi basa riri nyore, asika tinozoona kuti basa iri rinozenge rapetwa zvakanyanya kana mai vava kuchengeta mwana ane hurema. Muchirongwa chino tinopemberera hugamba, humhare, hushingi huna namai ava nokuda kwekuti basa ravanoita harisi nyore. Nhasi uno pachirongwa Twice a Mother tine mudzimai ane makore 41 Talent Karidzamimba ari kubatsirana nemunin'ina wake kuchengeta mwana ane makore 7 Tachi uyo ane hurema. Ngatinzwei kuti zvakafamba sei kuti nhasi uno Tachi azove ane hurema waari kurarama nawo. Regai ndichi Tachi mwana wemunin'ina wangu. Saka muri mama vaTachi? Ini ndonzi mai Tachi, iye anonzi mama Tachi. Okay. Munin'ina wenyu makasiyana zvakaita sei nemunin'ina wenyu? Tinokusiyana zvekudaro. Okay. Mungatitsanangurire kuti zvakazosvika pakuti Tachi asvike achirarama nehurema hwaainawo nhasi. Chii chakaitika? Semanzwira atakaita Tachi haana achisunungukwa, pakaita macomplications. Haana kuchema paakazvarwa. Saka izvozvo ndo zvakabva zvaita kuti zvakaroisa maeyebrows nemadoctors kuti sei zvadai so. Saka nekuramba ari muhospital kwaakaita ndipo vakabva vanoti mwana uyu ane brain damage yavanoti CP. Ndo zvazoita kuti asvike paari nhasi achirarama nehurema hwainawo. Mungatitsanangurire kuti mushure mekunge matokudzwa kunzi mwana ane brain damage, dzimwe nguva unobva kuti chii chaitika kumwana wangu. Izvozvo zvakaita sei paukama hwekuna nababa nedzimwe hama dzese makuziva kuti mwana uyu ane hurema huri paari? Kudivi redu isusu vana mai vake takazvitambira kuti ndo zviripo. Takangozvitambira kuti ndo zviripo. Asi kuhama dzababa vacho uko ndo kwakaita mutauro vakati kwedu hakuna zvakadaro. Zvinove zvakazoita kuti adzoke kunokumba tive tichigara naye panapa nhasi. Baba vemwana wakabva ati kwedu hakuna chirema? Nehama dzavo ndo mashoko ataingonzwa kuti ari kuita sei? Ari kubuda. Ari kutaurika. Zvino izvi vane here zvavanoona pamwana? Baba vacho variko here? Vari kukontributa here mukukura kwemwana? Inini kwandiri ndotoona sekuti munhu akatofa maziso mangu, nekuti haana chaanoita pamwana wake. Dambudziko raTachi tisu tozvionera kuno kweisusu. Saka takangomufananidza nemunhu akafa kare. Kana kutombofona kuti wabvunza kuti mwana ari sei? Hakuna kana hakuna. Mungatitsanangurire here kuti Tachi ari kurarama sei? Zvekuti munoti imimi pamakore ana Tachi haakwanisi kuita zvaaikwanisa kunge achizviitira. Tachi mwana wekuti unoitira zvese. Haana chinhu chaanokwanisa kuzviitira ega. Kubvira kumugeza, kumudyisa, mwana wekungoitira zvese. Kwandiri akangofanana kuti mwana uyu mucheche wangu. Munotopfekedza mitambo? Tinopfekedza mapambo. Tinotogezesa, tinotofidha. Zvese. Mwana wekuitira zvese. Iye zvinezvi Tachi ane makore mangani? Ane 6, achasvitsa 7 pana June. Ari kuenda kuchikoro here? Uye kuchikoro ikoko kana kuenda kwaari kuita, muri kuona zviri zvinhu here zvokuti zviri kumubatsira nekuti atanga kuenda kuchikoro? Kuchikoro ari kuenda Tachi. Kuchikoro kwaanoenda mubhodha. Chandiri kuona chakanakira kuchikoro uku kuti arambe achienda inawo yekuti vanoitiswa ma-exercise daily basis. Ini kunokumba handizozvikwanisa kuti arambe achiita ndichimuitisa ma-exercise nekuda kwemabasa ndinenge ndichiitawo. Mati imimi mwana kuchikoro kwaari mubhodha, zvichida kuti dzimwe nguva munenge muinaye nguva yavanenge vari paholiday yaye. Mungatitsananguro here? Tanzwa muchiti anongoita kunge mucheche, haana chekuti zvise ndinomuitira ndini. Mungatitsananguro zvekuti tinzwisise kuti zvii zvekuti Tachi haakwanise kuzviitira ega. Chekutanga Tachi haataure. Tachi haagare ega. Kugara on his own. Ega kumira haamiri kana kufamba haafambi. Saka pandiri kutaura kuti mwana wandinoitira zvese. Ndinomuka,
ndomuchinja nepi yake yaanenge akapfeka, pampa yaanenge akapfeka. Ndoona kuti haana kutota here, sekuti dzimwe nguva anenge achibuda masiriri. Nemasiriri iyo ndakatoziva kuti akadya zvinhu zviri too sweet ndio panoita masiriri. Saka takakata zvinhu zvinoita sezvinotapira padiet yake, kana masweets, mabiscuits haatodyi. Saka ndikamubikira porridge makuseni zveshe yandamugesa, ndinomufidha porridge. Ndamufidha porridge ndomugadzirira mapilo ake. Munhu anofarira kugara achiona macartoons. Ndonyatsomugadzirira mapilo ake pabhedha, ndobadza TV yake, anenge achiona hake macartoons ake. Kuti inini ndinotaura naye dzimwe nguva nemasaini, anonongedzera chaanenge achida. Even nangu akati ari kuda mvura, ane sound yaanoburitsa, ndotoziva kuti apa Tachi ari kuita sei, ari kuda mvura. Nenhau yekuti anenge achiona macartoons nguva zhinji anonzwa, is very intelligent, zvinenge zvichitotaurwa anonzwa. Saka akanzwa nzara anotaura kuti hang. Zvaanenge achinzwa macartoon kuti hungry, iye anoti hang. Ndotoziva kuti apa ari kuda chikafu. Kana achida mvura anoti mvuu. Ndotoziva kuti apa kuda mvura. Zvimwe zvizhinji zvaanoita anoratidza, anoita nemasaini. Akada banana anoda isuo. Tozoti apa mukomana ari kuda chakati. Makutonzwisisana language yenyu. Ndinotonzwisisana naye kudarika Nyakutumbura. Nekuti nguva zhinji mwana ndinenge ndinaye. Akanzwa wakamupfekedza nyange kukatanga kutonhora zveshe, anoda iso. Anenge achida kuti ari kuda bhachi repfeka, akutonhora. Akabata tsoka dzake ari kuda masokisi. Saka takaumba ushamwari. Now that takes me back. Nguva zhinji mukuti ndimi munemwe naye. Mubva patotaura kuti tinotonzwisisana kudarika Nyakutumbura. Iye Nyakutumbura ari kupi? Nyakutumbura anoenda kubasa. Sezvo ndiye kunobva mari yekuti Tachi aite sei akwanise kuenda kuchikoro, Tachi adya ari pamba, Tachi apfeke. Nekuti tinotoona kuti baba wakatobuda mupicture. Hapana zvababa, hapana. Nhau ingori iyoyo kuti mwana aita urema. Ndizvozvo. Vakabereka vana vangani? Nditachi chete. Vachibva vatosiya. Mungatitsanangurire kuti imimi mati muri mama, saka zvinoita kuti mwana uyu atorina namai tu. Chokwadi. Mai vake vanomunzwisisa here unge munzwisiro wamunoita imimi? Zvinotisiyani, nekuti iyo nguva yavo zhinji naye ishoma. Nekuti vakabva kubasa kuma8 nguva panenge pasisina. Pesoko ndinenge ndabva ndinaye. Kuno kumaraini kuno hongu akuenda kuchikoroko kwaave mbodha zvichida ane vazhinji vamwe vanotamba naiko. Ko kuno kumaraini ane shamwari here? Vanhu ane shamwari, vanhu vanomuziva Tachi, asi nenhau yecondition yake. Pamwe pacho munhu anenge asingatodi zvevanhu, zvokuti kana mumwe munhu akapinda mubama anenge anotochema kuti munhu angaite sengabude anoda nge ari ega nguva zhinji. Asi space yake iyoyo. Hapana anokwanisa kugara panzvimbo pake ipapapa. Vamwe vanai vanombouya vachimutora, but nenhau yekuti zvinozvita chakura, inini mai vacho kana kutomubereka kwakundirwadza. Saka anogara ari mumba, asi ndinotombobuda naye panze kana ndapedza wangu mabasa angu pepe. Yoti rega ndimboisa Tachi wangu kumusana, tombotenderera achiona vanhu anosikanwa zvisingaiti. Hakuna kwaasingazikanwi Tachi. Nyange uchida kutoenda kumashops wakamubereka munenge muchingomira. Iye munhu ari friendly, anenge achida zvekumhoresana nevanhu, achiita sei. Saka togona kutoita 2 hours tichienda kumashops naye Tachi. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimbotorai mafemo tisangane zvakare chikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Zuva ramai Tachi rakambomira sei? Vanomuka nguva iko? Voitei?
uye vanozorara nguvai? Zuva rangu rakaoma. Zuva rangu rakaoma. Ndinomuka kuma 6. Mama tacho vanenge vachigadzirira kuenda kubasa. Ndo panotanga basa rangu ipapo. Achigadzirira ini ndichigadzira ndichitsvaira mumba. Uya chibuda chienda kubasa ndotanga kudhirana naTachi anenge akutodaidzira kudhara hang. Nekuti akajaira ngirikini timetable yekuchikoro kwavo vanomutswa vanogezwa na6 saka kuma 7 vanenge vakutodya saka timetable yake yekudya manje ndio ichiri yekuchikoro. Ndomugadzirira porridge. Kana ndamugadzirira porridge adi porridge rekukwatisa reupfu hadyese refita anodya ma instant aya toisa dovi tomuisira ndomutora ipapo ndinenge ndatomugeza kuti ndimugeze kuseri nekuti kunenge kuchitonhora mwana anonzwa chando yawo nango kuchipisa nenge achidedera saka ndinomuwaipa dzisa mvura yangu ndoisa body wash yake mvura life boy ndomuwaipa ndomupfekedza ndomukwesha mazino ndapedza mukwesha mazino ndochimubata pamakumbo ndotanga kumufidha porridge rake mvura yake iri pasaiti. Pandinopedza izvozvo semati mvura yake iri pasaiti imvura yekunwa totomuti Camel anonwa mvura zvisingaiti. Kana kuchikoro kwavo vakataura vakati imi mwana uyu chii tikati aiwa zvitori right nekuti aimbofa yakaita shoma miri make anonwa mvura zvisingaiti inenge iri pasaiti. Ndapedza izvozvo kumufidha Tachi uya ndakuchitanga kuita mabasa angu emumba kutsvaira kunoku ndopinda murumu mangu ndotsvaira iye ndombomuburitsa uku ndomuisa mangu inini murumu ndakuklina kwake uku anonge ana mama wake ndichiita zvakadaro. Pandiri kupedza kutsvaira kusuka kudini tsvaira panze zvese ndapedza kuklina toilet mukomana anenge akuda kutodya apo since anenge adya porridge ndinenge ndakumutarisa kuti pampa dhaipa yake ichiri right here kana amesa dhaipa yake ndakumuchinja futi. Ndichipedza izvozvo ndakunomugadzirira futi kuti aite sei adye. Mwana anonzwa nzara padiki takaexplainira kwedu nemadhokta but inandi kana vachiexplainira munyeso chinzwisisa kuti kukokonyara kwakaita mabhonzo ake chikafu chizhinji chinoenda ikoko saka mwana anoda kugara achidya padiki saka zuva rangu rinorema ndiri kunyepa ndinoswera ndakamira ndinozorora nekurara. Kuseni kwamugeze because anopimwa munozomugeza kumanguvai? Dzimwe nguva handitomugezi ndodzisa mvura ndowaridza something pambedha kuti pasatoti fara mawindi anonzwa chando kozi ari mudiki kakuti azokwanisa kupepuka menozvo madhokta ndo vanoziva aiswa chando mubhonzo kuti apepuke saka nyange zuva rakabuda kudai so uchimugezera pazuva pacho ipapo nemvura inodziya anenge achingoshifa. Zvino kuchikoro vanozvifambisa sei? Kutori nevanhu vanotonzwisisa izvozvo kuti ndo zvaanofanira kunge achiitwa? Kuchikoro kwavo ispecial school ine vana vakaita sei vane macondition akangodaro. Chikoro chipi chaanoenda ichi? Leonard Cheshire. Ane makore mangana achienda ikoko? Ane gore richienda kozi akambenge ari kune chimwe ukoko ndakanganwa zita racho kwaakanga ari mubhodha futi patamubvise ikoko tichiti auye padhuze apa padhuze mukumba. Imimi tanzwa kuti maitachi vanoenda kubasa ko imimi munoitei? Toziva kuti dzimwe nguva vanoti mukadzi haazi anongogara chete. Imimi muna tachi panapa pane here zvekuti munototi nekuda kuti ndiye ndingori nemwana pane zvandinoita ndiri panopamba? Hongu inini basa rangu ndinoitira panopamba. Chekutanga ndinoruka musoro kana mabhidzi amukundona ndakapfeka even miti ndinogadzira nechiri musoro ndo zvandinoita saka ndinoruka musoro ndinogadzira mabhidzi. I'm a nail technician by professional. Zvese ndinokwanisa kuzvitira ndiri panopamba. Zvinobva zvaita kuti zvinge zviri nyorewo mwana wenyu munenge muinaye mwana wekuti ndinenge ndichida kutarisa padiki muchitsanangura mati mimi zuva rangu rakarema rinorema zvichida kuti mimi mutori nematambudziko amuri kusangana nawo nekuda kwekuti Tachi ane urema. Ndeapi matambudziko ekuti munoti aya yakaya matambudziko andinawo nekuda kwekuti mwana ane urema? Matambudziko andinosangana nawo pachezvangu inini handina chinonzi social life. Kana kuti nditoziva kana kuti senge kana atoripo kudai so kubuda kwangu gedhi kuenda patakshop kunotenga chingwa nekudzoka kana kuenda kutauni chaiko handikwanisi.
kana pasitori nomunhu wekutumira zvinenge zvatofara zvekuti mapata atitomboita kana tacharipo. Ndakatozvikanzura nyangwe zvikatonzi kwafiwa ndini muchengeti watachi handina kwandinokwanisa kusumuka ndichisiya. Kana kuti usire mumwe munhu ndotononge takupa munhu mutoro usiri wake. Mambotaura kuti ndaimbonyanyomubereka iko zvinezvi handichanyomubereka. Pane here zvekuti mungati mimi nekuda kwekuti ndinenge ndichisumudza mwana uyu nekugezesa nekuita zvese izvi zvichida kana kuti pamwe ndakurwadziwa nechakati? Ichokwadi ezvinozvi mwana handiti mwana anokura, saka nekukura kwaanenge achiita weight inenge ichiita ichiwanda. Ndaitombopembereka ndakamubereka, but ezvinozvi kana kuti ndisvike pasi papo handichakwanisa, akundiremera musana nechipfuva. Munondo zvamunonzwa kuti haa izvizvi kuti pakaipa musana nechipfuva. Munhu anonzwa sekutaura kwamaita kuti anonyatsonzwa ane mumanzere kuti munoti akainzwa iyi ichirira mwana anoda kufarei mwana anoda kufarei. Akatonzwa kana kunext door kuchirira redhi anenge akutoti ndiendese ikoko. Wamuendese ikoko iwo ndo unopfidza anenge achitamba iye semunhu asingakwanise kumira kuti atambe. Ndise kumusana tamba wakandibata. Ada kutamba wakamubata. Mukamumisa pasi mukamubata anokwanisa kutombo anotomborwa tuma quick step twake asi tsike pasi netsoka yese anotsika nematoes. Anotsika nematoes. Nyangwe zvinotombondirwadza dzimwe nguva tinombobuda kakuti arohwe nemhepo ndinogara pabhenji riri panze pegate apo. Tikagara anenge achiona vamwe vana vanenge vachiita sevachitambawo bhora. Unosinoti mwana shungu dzekuti anga achida kutamba dziripo asi nekuda kwekuti urema hwaina asi kukwanisika iwo ndo unopfidza mai vacho. Unzi ndibate ndichinokikawo bhora. Saka ndinenge ndichitoteerawo vamwe vana zvavanenge vachiita. Saka uzinoti asi munotoona kuti kamuchanji chinofadza mwana munotombotora nguva yekuti munge muinaye. Tiri muchironga twice mother. Titure zvakare mafemo tisangane muchikamu chinotevera. Maita chiva nematambudziko avari kusangana nawo. Chii chinobatsira kurerutsa mutoro wavainavo pakurera kwavari kuita tachi? Tikakwanisika kuti tibatsirikane newheelchair inondirerukira pandinenge ndichida kumboenda kumashops kuti ndisarambe ndakamubereka ndomuisa muwheelchair ndomupusha tichienda. Ezvinozvi handikwanisi nenhau yekuti kumubereka amukomana mukuru musana unorwadza, chipfuva chinorwadza. Saka tikawana wheelchair yekuti ndinokwanisa zvinondirerukira nyangwe pandinombotenderera naye kuti arohwe nemhepo ndikambomugarisa muwheelchair ndichitenderera naye zvinonditirawo nyore izvozvo. Nyangwe paanomboona umwe wakomana wachikika bhora paye kungomutora kumugadzika panze kuti aite sei aone. Zvinotirerutsira izvozvo. Mataura kuti imimi mwana anopfeka madiapers. Zviri nyore here zvinhu zvokuti mungati here dzimwe nguva zvinotomborema plus pamamushara nyaya yekuti munoramba muchingowacha. Zvino nekuoma kwakaita zvinhu dzimwe nguva zvinotomborema sekuti anopfeka diaper 24/7. Saka pamwe pacho zvinotomborema kuti mari yacho yemadiapers panenge pasina. Asi mwana achiita sei? Achitorida diaper. Kare kadoko iva nemanapkin
but kunoku tinogara tisina mvura. Saka ini ndotoona kuti zvoni kusina mvura dhaipa rinobatsira, nekuti unogona kuti akawanda unoita sei mubereki, unoita sei unopisa. Zvino iyi yekuti unonotsvaga mvura uchiita sei kumabhoho kwacho kunenge kwakazara vanhu, apa wasiya mwana ari ega, iye mwana anoda kutariswa pa 2 minutes zvinorema. Zvichiroti muri kuti mimi munotomboenda kunotsvaga mvura nekuti kunoko hakubudi mvura. Matosvika ndadzoka, handi maona washeni iri panze, ndatsiga 12 buckets. Pamberi pedu apo pane chimugodha apo ndopananga ndichinotsiga mvura ndichiuya ndichikutura ndichitsiga ndichikutura kuti mukwanise kuwacha, kuti ndikwanise kuwacha. Ende hembe dzake pazuva anogona kupfeka hembe kana 5 nekuti dzinosviba pachipfuva pane marute achidya achiita sei. Saka kuti uzochengeta futi hembe dzakadaro mubhaketi, mvura yacho kusitorina hazvibudi. Saka kungoti dzawatobvisa ipapo anenge achitoita sei mova matowacha. Mataura kuti kuchikoro kwaanoenda anoitwa maexercises. Tinombonzwa nyaya yevanhu vanonzi uyai nevana kumaexercises. Zvichirevere kuti mimi mwedzi waanenge ari panapa tachi anobva atoga kuita maexercises, kana kuti mune kumwe kwamunoenda nemwana kwanoita maexercises. Pavanodaidzira kuti uyai nevana kumaexercises, ndaigara ndichitoenda naye ndini. Ndaigona kuenda kwaRare hospital kana kuti parutendo hupa vanouya ndaienda naye, but kuchikoro vanoitwa every day. Saka vanoti takatoexplainira kuti zvinozvi kana ari kuchikoro handikwanise kuuya naye, asi kana aripo pamba paholiday pakadaidzirwa kunzi zvoni maexercise ari kuitiswa parutendewo, ndinonanaidzana naye zvangu achinoitwa maexercise. Koko kunosangana kwamunoita nevamwe vari kuiwo nevana vakadai so. Tinoziva kuti dzimwe nguva munhu kana uri kumba uri wega unongochingoti zvangu zvino. Kuenda kwamunoita imimi dzimwe nguva muchinosangana nevamwe ana amai vane vana vane condition inenge yatachi. Mungati here kune zvakunokubatsirai zvichida dzimwe nguva paemotional kuti muzoti handizi ndega ndine dambudziko rakadai? Zvinobatsira pamwe pacho nengo uchitozoona uchitoti asi wangu ari nani, nekuti urema hwavo vanava hunoita sei unosiyana. Zvinobatsira mwachikudzo zvake kuti so otozoti ini ndanga ndichiti zvakati aiwa zvangu zvitori right. Ndapi mashoko amurida kutaura? Nekuti tiri kuona kuti zvaakunge fashion kuti mwana kana aita urema unonzosvinzi baba vakati vanobva vasiya vehukama kunyanya kwana baba vobva vati isusu kwedu hakuzvarwi chirema. Vanhu vanenge vachitotaurawo kudaruka zvekuzvarwa kwemunhu zvika izvi ndiwe denga ndiye anenge achiziva. Isusu panyama ngatisatongerei. Vakatadza fani vakatongera, asi inini ndakatozonzwa kuti hanzvadzi yaivo baba vacho mwana wake haataurewo. Saka inini ndenge ndichingoti hautongere Mwari, nekuti zvinogona kungoitikawo futi kwauri. Vakanyomba vakaseka vakashora achitori makuhwa ndakatoinzwa musunweni kuti makanzwa here kuti zvakati paipe vaiti kwedu hakuzvarwa zvakadaro, ko uyu zvaiita sei zvazvara kudai, so tochiti chii manje? Haisi shangu dzaMwari redzi. Hauseke urema, nekuti nyange ukati inini vana vangu ndakazvara vana vangu hapana karemara, inini wacho handina kuremara, an accident can happen. Unogona kudamburwa makumbo, watokura watochena musoro. Saka ipapo havakakanganisa zvavo. Tinoda kukutendai nekuva nesu muchirongwa Twice a Mother. Nhasi uno tanga tiine mwana ana namai vaviri, mai nyakutumbura vanoswera vasipo vachishingairira kuti mwana uyu akwanise kuenda kuchikoro. Mwana nguva zhinji ari kupedza aine mukoma waamai, zvekuti mwana pana mama tachi namai vatachi. Toda kukutendai zvakare rutsigiro rwose rwamunotipa uye rubatsiro rwamunopa vana amai vatinounza pachirongwa chino. Tisakanganwe kuti kuva amai ibasa, asi rinozova basa kana mai vava kuchengeta mwana ane urema. Tisangane zvakare muchirongwa Twice a Mother svondo rinouya.